Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno pachirongwa tina amai vaBrenda Chakanyuka. Uyo akati achienda kunobatidza gasi achida kuisa mvura akabva abatira moto. Zvichida gasi rinonzi rinenge rainge richilika nekuda kwekuti pasina karabha, asi akabva atsva zvakaipisisa, akatsva muviri wese. Nekuda kwemitemo yemuchipatara hatina kubvumidzwa kuti tikwanise kutora mifananidzo, asi takwanisa kupinda tikaona mwanasikana akatsva muviri wese, zvokuti kutaura kunoku vari kutocheka dzimwe nyama vachinama pamwe pakatsva zvakaipisisa. Tanzwa mai vaBrenda vachitaura, vari kukumbira rubatsiro nokuda kwekuti nguva yagara Brenda muchipatara yarebesa. Iko zvino izvi atokwanisa mwedzi mitatu ari muchipatara, mai vachifamba everyday. Tataura namai vaBrenda, ngatinzwei vachitaura zvakaitika kumwanasikana wavo. Ndine mwana akatsva, akatsva negasi, aida kubatidza gasi. Saka nofunga ranga rapera rabha kana kuti ranga rarika kana ranga rabatidzwa. Saka paakabatidza akabva anobvira iye hembe yake, abvira hembe yake akatadza kuibvisa nofunga neframe yanga yabuda yegasi. Saka akabvira miri wese, saka akatsva miri wese, makumbo aya nese muzvidya nepadumbu nekwese kuseri akatsva. Saka ari mu-C6 ane nguva arimo, ane mwana mucheche akapinda ine 3 months, so far ane 6 months. Saka tichiuya everyday kuno kune mwana achida kuyamwa, plus mwana wacho ari kuda mukaka, porridge nemushonga. Mushonga inonyorwa everyday inenge ichidiwa, magozro, mabhandeji. Nekukura kwakaita hutsva, nofunga bhandeji rinongoshanda, rinongodhirisa kana ka2 kana ka3 zigozros hombe riya. Saka tachingoti daita nguwanawo rubatsiro nokuti nguva yareba arimo muhospital atone 3 months. Mwana wenyu imimi akatsva ari kupi, aigara kupi, akura sei mwana wenyu? Ane 27 years. Akatsva ari kuSouth Park kuMakongo. Mumba umu akanga ari ega here? Ane vamwe vana vaainawo here? Tikunzwa mutaura nyaya yekacheche kaainako. Ane vamwe vana here? Uye nguva yaakatsva iyi mucheche wacho akanga ari kupi? Akanga ine vamwe vana achitamba. Saka ane vana 4. Muhombe wacho ari kuita grade 3. Kozita mumwe ari kuita ECD. Then mwane 3 years. Kozita uyu ane 3 months. Izvozvizvi vana ava vari kupi? Ndinavo, ndogara navo. Mimi vakabva vatora vana? Mati mimi umwe ari grade 3. Saka kuchikoro zviri kufamba sei sezvo vana vauya kwamuri imimi? Imimi munogara kupi? Ine ndogara kuGrenora. Vana vaigara South Park namai vavo? Saka wechikoro uzvu zviri kufamba sei? Wechikoro anoenda, ndongomuti aendi nokuti zvakatotome. Anenge achikwira futi kombi kuti aende kuchikoro? Nguva yacho yareba, saka tangomuti enda kuchikoro nokuti nguva yacho yareba. Taifunga kuti mai vacho pamwe vacho zviri nanhasi vakatsva. Mataura imimi kuti akatadza kuzvibvisa hembe, akazobatsirwa nani? Pamba paaigara pasina vamwe here? Akadzimurwa nani? Zvakazofamba sei? Pasina, pakatozoti munhu aitengesa ndiye akazodaidza vanhu vepanext door, ndiye akazonotora mvura panext door ndobva adira, plus mumba mama akubvira futi. Saka ndobva vadzima mumba mimwe nemanext door. Nguva yaaitsva muri kuti imimi akazoonekwa nemunhu aifamba aitengesa. Nguva yaaitsva akanga asingaridze mherere yekuti zvichida pamwe vavakidzani vakamhanya kuya kuzoona kuti ko munhu ari kuchemei? Akatoridza, asi ungoti semunhu akabva apanika. Ndofunga akapanika time yacho yaitraya kubvisa hembe. Ndofunga akapanika, saka kudedzera, ndofunga aidedzera kana kuti vanga vari bhiziwo
saka vakazoti ivo vakatozouya time yavakazonzwa uye achidedzera kuti uyai muite tipewo mvura. Saka ndobva ivo vanoti takazouya ndobva tadira mvura, saka munhu ndobva atomboti paya ndobva vazoita purani yekuya naye kuhospital. Saka vakabva vamutsvagira motikari kumuunza kuno kuhospital. Ko Matauti ane vana 4. Baba vevana variko here? Vakanga varipo here musi iwowo waitika izvi? Vanga vasipo, hamenoti vanga vabuda vachienda kupi. Vanongoitawo zongoitawo mapart time avo kwavanga vaenda kumapart time kwavo. Mataura imimi kuti ane mwedzi 3 ari muchipatara. Tiri kunzwa mukutaura nyaya yekuti ndimi muri kutenga mishonga yamuri kutengeswa ndeye yekuzora here? Nyatsodedemurai kuti ndezvipi zvamuri kunzi mimi mutenge, uye kubva zvaangotanga kupinda muchipatara ndimi muri kuzvitenga here? Ndinozvitenga mishonga yese iye muchipatara kazhinji mune musina, saka maprescription aimwe nditori naye. Mishonga yacho kazhinji inoti dhure semunhu akatrustireki. Saka tichitotenga every nguva zhinji ndekuivo maybe akazhinji muchipatara mune musina, saka vanotongoti mishonga rudo wakati, mapiritsi rudo wakati, mishonga yese. Matimi makatobata prescription iyi mushonga wei uri kudiwa wanyorwa ipapapa uri kushandei? Hanzi ropa rakagwamba, saka harisi kutenderera, saka vari kuda, saka mapiritsi aya hanzi anoita $27, hanzi Mexican amene akanyorwa. Saka hanzi rudiwa nekukasika nekuti ropa harisi kuita serakagwamba. Ndozvavataura zvandanzwa. Kutsva kwaakaita dzimwe nguva tinonzwa kunzi munhu akatsva kungava pane pamwe pekuti panenge pakatsva zvakanyanyisisa pachida kuiswa dzimwe nguva dzimwe nyama. Ndozviri kuitawo here mwana wenyu, kana kuti kutsva kwaakaita ari kungoiswa hake mabhandeji achipora akadaro? Anga achimboiswa mabhandeji, but vakati aiwa hatichazvidi, hazvichaita, tauda kumuita grafting. Saka ndo yavari kumuita grafting. Imineti akatsva zvekutsva zviya, saka nyama dzavari kucheka papi, uye ndepapi pakatsva zvakanyanya pavari kunama pacho? Akatsva padumbu ndo pakanyanya, nemuzvidyo nekuseri kwese, saka vari kutora hanzi mutsapfu ndoma vari kutora vachichi maoko akatsva, because maoko aitraye kuti aiedza kubvisa hembe iyei, saka vari kutora ivo vati mutsapfu. Saka ndoma vari kutora nyama dziye vachiita vachinama. Mwana Mata akanga aine 3 months patsva mai vake, 3 months mwana achiri kuyamwa. Saka zviri kufamba sei? Uye mimi tiri kuona kuti pano pachipatara mutori nemwana wacho yeye, muri kubvumidzwa kupinda naye here? Muri kuzvifambisa sei? Mwana anopinda achinoyamwa 1 zamu rakasara ratinongosesekedza mubijana, rinongobudawo mukaka mubijana. Saka ndo ratinongoedzawo kuti tingotraya kuti angoramba achingoziva mai vake. Ndozvo vakateva manesi kuti ngaapinde achiita sei, achiyamwa. Saka tinomupa mukaka we9 ndo watatimupa. Saka taakuzomupa lactogen, ndo yatachinja taakumupa lactogen since ane 6 months. Saka iye zvino izvi mama tanzwa kuchema pamakatifonera muchitaura kuti ndatambura. Iko zvino izvi takupai mukana unoyu kuti mutaure nevakatarisa iye zvino izvi kuti chii chamuri kuti mimi ndo zvinhu zvekuti zviri kukushungurudzai kuti zvamuri kutsvagisisa kuti mukwanise kubatsirika. Hama dzadiwa indokumbirawo rubatsiro. Mushonga kuchipatara unenge uchida kutengwa. Zvese zvinenge zvichida kushandiswa muchipatara imomo ndezvekutenga mishonga yacho, mapiritsi, mabhandeji acho, zvese ndezvekutenga. Mwana wacho mudiki anoda porridge, anoda mukaka achiri mudiki, nemapamba, kana kufamba transport every day, yechikwira nekudzika.
even murwere wacho unotoda kumuigirawo kana maorenjiwo zvese zvinowedzera ropa. Fanika izvozvo zviri kunzi mushonga wekuwedzera ropa ari kudiwa wekuti ropa rifambe, mapirisi acho anoti dhurei. Zvese mishonga yacho mizhinji inoita senodhura, saka ndachikumbirawo kuti hama dzedu mungobatsirawo nokuti nguva yacho yareba arimo muchipatara tachimboedza asi zvinozve baba havashandi, inini wacho handishandi, murume wacho anongoitawo part-time haashandi, haana basa rakati tsvikiti, saka ndachingokumbirawo rubatsiro. Kana kuri kuti pane vasundwa munobatika panhamba dzipi dzeiko keshi dzekuti vakada kukubatai vanobatai panhamba dzipi uye dzinobudisa zita rekutani? Dzinobudisa zita rekuti Chenai Chakanyuka 077 85 10 110. Dzichibudisa zita rekutani? Chenai Chakanyuka.